Kazwai moroi makadini muri yeZimbabwe nhasi rari mwezuva kupindanaka kwemazuva nenguva hazvimire zvinoramba zvichifamba. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Salibonani muli yeZimbabwe, ibizo lami nguNoni Ngwenya. Namhlanje sokungelinye ilanga sesiliphathele phela isiphetho salendaba njengoba izolo silitshengisile okunye indaba yabantwana abathathu abawele emanzini. Sekutaura kwaari kuita ndofunga makationa zuro paya tichikupai nhau yevana vakafira mumvura. Tinoda kuti tichinzwawo kubva kuna mukuru wenzvimbo ino atitsanangurire kuti kuchipatara kwakaendwa zvakanomira sei. Toda zvakare kutaura nevagari venzvimbo ino vachitiudzaka mafungiro avo pamusoro pechidhamu chiri kunzi vamwe vari kuti ngachifushirwe, vamwe vari kuti hachifushirwe, hachifanirwa kufushirwa. Sesikhulume phela lo mkhulu wakhona ade simele lizolo wasitshela ukuthi kwenzakaleni okuningi lizazibonela muli yeZimbabwe. Saphinda njalo sakhuluma lezakhamizi, ezinye izakhamizi sithi idamu lelo alivalwe, ezinye zithi lingavalwa ngoba wonke umuntu ikho lapha athola khona amanzi. Asi inyangwe zvazvo iriyo nawo iyo idiki yechidhamu, nyaya chaiyo Noni iri pakuti chii chakaitika kuvana. Indaba ekhona the big question ukuthi kuyini kahle kahle kwenzekeleyo, abantwana bagalulile kumbe kukhona okunye okwenzakeleyo, umuntu badlwengulile wasesiyebaphosela emanzini. Yindaba enkulu ekhona okwamanzi lokhu sizathi sesikubona. Saka isusu pari zvino atidi kutaura zvakawanda, toda kuti tichitanga kutaura nevagari venzvimbo ino vatitsanangurire mafungiro avo kuti chii chinogona kunge chakaitika kuvana ava. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Inini ndinetwa wamunetsi Sabhuku Chabvuta kwa MUTOKO under headman Dehwe under chief MUTOKO. Takawirwa nedambudziko rekuchurikira kwevana mudziwa. Dziwa iri riri mumunda kwakapikinyu pejo neparukwawo secondary school. Ndiri munhu akashedzwa nenguva dzekuma 11 o'clock ndikamhanya kubva kumba kwangu kuenda ikoko kudhemu ikoko at a distance of about 1 kilometer. Ndakasvika pachiitiko apa ndikaona vana 3 wakanga wabudiswa mudhemu wakaradzikwa pasi. Ndiri munhu akanzwa kutambudzika zvikuru nekuti mhuri wana wechidiki diki mukombe wachona anga atova munhu akuda kuti aende form 1, wamwe wacho vari ku grade 4 grade 3. Saka ndakanzwa kubatikana chaizvo. Ndiri munhu ndakabvunza kuwaridzi wemhuri kuti ko shoko ranga raenda here kupolisi. Wakati shoko tafona asi polisi hanzi haipoba. Saka ndakatambudzika kudzamara tazotora mhuri tikawirana kuti tore mhuri tikaiendesa kuchipatara paRuiza Gwidoti Hospital, ndo chipatara chiri pedyo chiri munharaunda medu. Saizvozvo saSabhuku ndakashedza wagari wemubhuku mangu at around 12 o'clock midnight. Tikawirirana kuti tizoonana nomukomana, titsvage mukomana muridzi wemusha uyu nokuti akanga asipo. Takaenda tikanoungana pamba pawo tikakurukura naye tichionesana maererano neizvozvo zvanga zvaitika. Saka naizvozvo takaparadzana
tikazonzawo mashure kuti anzi polisi yakazopindira ikatsvaga mukomana wakazoonana naye. Saka pari zvino handisi kuziva kuti baurongwa hwese hwamukati mumaoko memapurisa, hatisi kuziva kuti wachati kudini nhau iyi. Kuti ngade kunzwa nhau ye-postmortem vese vayo kuno zuro vaitaura kuti imimi ndimi ngatori neruzivo kuti chii chakaitika kuvana. Vari kuti chii kuchipatara? Ndakabvunza mumwe wabereka wakati hanzi wana wairi wakarepiwa wakagotwistwa mutsipa uyu, mumwe wachona akabatwa nechepahuro wese wachibva wakandwa mvura. Zvichireva kuti rufu rwarusungori rufu nje rwemvura, rufu rwakatokonzerwa nemunhu. Ndine chivimbo chekudaro nekuda kwekuti wanawa sekuziva kwatinoita ndekwekuti kana mwana achinge kana munhu akachurikira mvura kazhinji munomunyurira dumbu rakasimuka rakazvimba. Asi ipapo pandakaonawo wana wakanga wasina kuita saizvozvo. No, tinotenda. Ndezvipi zvamungade kutaura mashoko enyu ekupedzisira semukuru wenzvimbo ino takatarisana nedziva irori rakanyura vana? Somukuru wenzvimbo ino ndiri kuti kuwagari wese wemunzvimbo mangu kubva mubhuku mangu machabvuta, majonasi, magadzai anova mabhuku akanditenderedza, ngative vanhu vanoona kuti kana even pane dziwa woona kuti dziwa rako iroro warivharidzira kuti wana wasazopinde imomo wachitiwa. Padhemu irori rakachurikira wana iri ndiri kuti nisa sabhuku ruda kuti isusu tivhare chidhamu ichocho zvamu chose, nekuti kazhinji nzvimbo inenge yafira vanhu inoramba ichikwezvera vamwe, saka tinogona kuzopedzisira tarasikirwa nemutumbi yakawanda. Tambonzwa vakuru vatanga tichitaura navo manje vanhu vatingati ndo varidzi vechidziva vatibvunza ivo kuti Kariba dhemu rakauraya vanhu vakawandisa asi hamuna kurifushira. Ko madire kutora danho iroro nekuti mvura imomo inonwiwa nezvipfuyo, vanhu vanowachira ikoko, padi kungofenzwa chete dziva rasiwa riripo. Imi munoti kudii nepfungwa iyoyo? Inini ndinoti kwete, isusu pachiruzi chedu MUTOKO kuno tinoti nzvimbo kana ichinge yanga yadaro yauraya vanhu, tinoti nzvimbo iyoyo ngaifusirwe. Kana riri dhamu rauraya vanhu pachitoko, tinoti dhamu rinofanira kunge richifusirwa. Zvandiri kutaura izvi ndiri munhu akatonge ndataura nevakuru vangu vari pamberi pangu waHeadman Dehwe, wakandisirawo mashoko iyoyo zvekare kuti sabhuku kuona kuti dhamu iri rafusirwa. Kusvika kuvakuru vachifi MUTOKO vari kuzvisiwa izvozvo, ndo zvinhu zvatakabvumirana kuti tofanira kuti tifusire dhamu pachiwanhu chedu, tinofanira kufusira nzvimbo inenge yauraya mhuri yakadaro. Makadii henyu mhuri yeZimbabwe? Zvakaitika tiri kuchema, handidi kunyepa. Dambudziko rakaitika, tiri kushungurudzika pari zvino. Kana kuti vana vachabvuma kuya kuchikoro zvinoita sekunge murodhomuka mune vamwe here, kana kuti madhamu acho zvafamba sei, zviri kunetsa kana kuzvigamuchira, isusu tiri kudzimba kuti ndizvozvo. Pfungwa ine vamwe kuti chidhamu ngachifushirwe, imi munotiwo chinazvo, munowirana nazvo here? Uye zvakamuchiwirana nazvo hamuzopinde futi dambudziko remvura here munharaunda? Zvokuti zvidhamu zvivharwe tinoda. Zvovharwa zvidhamu kosara matsime anenge akavakiwa, ovakirirwa matsime acho. Makadii zvenyu mhuri yeZimbabwe? Chokwadi izvi zvakaitika isusu zviri kutirwadza mumwoyo ende zviri kutishungurudza. Kana kuti tive nechokwadi chekuti tinyatsoziva kuti zvakaitika hatina, nekuti vana vachona vari kunzi mumvura hapana hawana kumwira mvura, saka kuti titi dambudziko remvura tinganyepere mvura. Asi ini nangu pane moyo wangu zviri kundidzimba, dai kuri kunziwo Mwari kana zvinhu zvasvika paextend yekudai, zvongoitawo sekunge kuti mumwe munhu angobatiwo onyatsotipo information, full information yezvakaitika, nekuti apa information chaiyo hatina, asi tiri kuwanikwa tine ronda risingapere chokwadi. Zvakaitikwa hazvona kune mumwe, asi kana ini zvinowanikwa zviri kundidzimba, nekuti ndinawo vana zvawanikwawo nemumwe kwandiri zvinondirwadza, nekuti kubereka Inini ndinoitwa Maika Pikinyu, ndinogara mudunhu machabvuta. Murimo makaitika nhau dzezvevana vakanonyura kudhamu. Isusu takangonzwawo vanhu kuchema
tatorara. Ndopatakamuka tikati kuvanhu vari kuchema kupi. Patakamuka tichinotsvagawo vamwe muraini kuti tibvunze kuti ndekupi kuri kuchemwa. Ndopatakanzwa wemudzimba vamwe hamusisina vanhu. Patanzwa mavhoisi kuti ari kubudira nekuku. Ndopatakateedzawo nzira tichienda ikoko. Shuwa takasvika ipapo tichiona vanhu vanga vatozara, vana vatonyururwa, vatoiswa pasi. Takangosvikawo nokutongochema. Tochibvunzwawo kuti ko chii chaitika pano. Ndopatakaudzwa kunzi vana ava vanga vachitivina ipapa masikati. Vakatsiurwa kunzi ibvai ipapa vana nemuridzi wedhamu. Vana havana kuda kubva. Pane vamwe vacho vaitoti wina neivavo vakagona kubuda vakaenda. Ndo manzwira atakazoitawo taapapi taipapo padhamu. Zvinhu izvi shuwa zvakatibata, takarwadziwa. Nokuti haisi nyore yekuti vana vachiri kukura. Dhamu iroro rinotiwa shuwa nevana vakawanda. Chero vedu chaivo vanotivina mudhamu imomo. Asi ichi chakave chishamiso, chakave chiitiko chakatirwadza. Nanhasi tichiri kushungurudzika kusvika patiri iko zvino. Inini ndinoitwawo Veronica Kawere. Ndiri tete wemukomana ane dhamu rakanyudza wana. Isusu takanzwa kuchema kuri kumapast 9 to 10 sekuti tinogara idumbukuro kachabvuta. Pakanga paitika nhamo kwaGadzai, saka takafunga kuti pamwe nhamo inde kwaGadzai kuchema kwatakanzwa. Ndobva ndakadedza makeup kinyu ndikati tiri kunzwa kuchema. Chibva tabuda mumba namakeup kinyu. Batadzika tinoda kubvunza kumaraini kwatogara ikoko kuti kuchema uku muri kukunzwawo here. Takasvika dzimba dzose, vazhinji vacho vanga vatenda kudhamu. Tobva tateera tichidzika tichiteerera mavhoisi ekuchema kwevanhu. Patasvika padhamu, takasvika wana wese vari vatatu vanyururwa. Ndokubvunza kuti chii chakanga chaitika. Zvanzi wana wanga wachitiwa. Asi kutiwa kwawanga uchiita wazongoerekana wanyura mudhamu. Hapana ngaziwa kuti wana awa kunyura kwawaita watora nguva yakareba sei wachitiwa. Tiripo takasvika nokungochema. Nguva pfupi ichibva yateera kwakabva kwauya ambulance nokuti kuchipatara wese wanga wakazara. Ambulance ichibva yauya uchibva kwatakuwa mutumbi wawana watatu. Tibva taenda kuchipatara kuwasiya kumochari. Tabva kumochari sabhuku wakati kokorodza sevillage wese munhu anga aripo. Vanzande itonzwe kuti chii chaitika kuna kuda akabvunzwa akati inini ndakawaona wana washuwa wachiri wapenyu wachitiwa. Ndikavati inini budai mudhamu, musatiwe dhamu iri rakadzika zvisingaiti. Wamwe wakabuda, iye manje haana kuziva kuti iwo wakaramba wachitiwa here kana kuti wakabuda. Paakadzoka anga atora washeni yake achiwacha pabhoro riri kugadziwa riri padzasiro. Abva aita seibva wacha hembe dzake bva adzoka abva ananika sokutaura kwaaita iye. Ananika achibva adzokera futi kudhamu kuye ndokuona wana wayo achawanikwa ndokubva atora hembe dziya. Akutyira kuti pamwe pano munhu anogona kuita sei kupfuura nepo akatora hembe achibva adziisa mumba make. Ndo zvatakazivawo izvozvo. Imimi semugari wemuno tiri kunzwa vamwe vakutaura kuti chidhamu icho chinofanira kufushirwa. Vamwe vari kuti aiwa chinogofushirwa sei sezvo chichibatsira ruzhinji. Imimiwo munoti kudii? Inini hangu pachidhamu nokuti vana vechikoro izvozvo vari kuvhura. Chidhamu icho chika wana womuraini ndo angatonzwisisa kuti hamuchatiwe, asi wachauya rinogona kuramba riri dambudziko. Achatoda kuti wina futi. Toramba tino maproblems api ivayo. Saka kana kuri kunzi ndo zvinenge zvataurwa, ini ndoona zvakanaka hazvo pano kuti vanhu varasikiwe noupenyu. Sankumbu
ndini Clopas Kapikinyu ndini muridzi ndini mwana wepapo pakaitikira zvekupa mutsime rakafira vana. Saka ndaifungidzira ndikunzwa apo nepapo vanhu vachitaura kuti vada kufushirwa kuitira kuti zvitadzise kuti vana vazonotuhwina muchidhamu imomo. Patini ndaifungawo zvangu nepfungwa dzangu, handisi kushora community dzaifunga. Ndaikumbirawo kuti dai vaedza kudzokorota pfungwa dzavo kuti dai vagona kubatana kugara pasi, nekuti mvura irimo inobatsira munhu wese, haisi inodiridza nevari ipapo chete. Vamwe vanowacha, vamwe vanomwisa mombe, right. Zvakadii kuti paite pfungwa dzokuti chifenzwe poti apa chakanaka kukiwa, maona, nokuti hazvina senzi yekuchifushira kugadzira kuti here unoona nakariba muya munoza mazidhamu kukura nakariba hawana kufushirwa nenyaya yekuti makafira vanhu vakawanda. Madhamu kana kuti nzizi dzakawanda dzakaweredza vanhu asi hadzina kufushirwa nzizi idzodzo. Saka izvi zvinoda kupfungwa dzinenge dzakati rebei panokuti muti mimi muda kugadzira, muda kufushira rimwe gomba muchigadzira rimwe gomba. Saka handioni zvakajeka izvozvo. Ameno ndozvipa kucommunity munzvimbo makaitikira zvinhu izvozvo. Tichikumbirawo kuno vakuru vanotungamirira dunhu iroro kudai vaisa musoro pamwe chete nevagarisani wacho kuti wangaite sei kuti mvura igare yakachengeteka, nekuti mvura upenyu. Hungu yakaipa kuti mvura upenyu inouraya asi inoda kuchengetedzwa. Ameno ndozvisa kwamuri wagari wenzvimbo iyoyi. Ini handidiri chivara chemo, ndikuitirawo imimi wagari wemo kuti munozvionawo sei. Handisi kuziva kuti kana magarawo pasi muchabatana kuronga zvipi. Ndatenda hangu. Muri Zimbabwe hongu tatandara nhau mainzwa takubva kuno kwaMutoko paAll Souls Mission kwatanga tafambira nhau mainzwa yevana vakatsakatikira mumvura. Kubva kwandiri Andrew Neshamba. Noni Ngwenya, muli Zimbabwe njengoba libona sesisukile lapha dekulodaba khona olabantwana eliwele emanzini, sesilubhekise phela emuva lapha esivelela khona. Sezvamuri kuona mvura yakutonaya. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi tanga tiri pane rimwe level.
Kuba kwasikhulu kuba gula matambo wasemaphepha kwathi izinyanga tosona izinyanga. Hayi, zizopha ukukhuluma zomnyama. Hey. Akhona baphuma bengabe bakhona kwazi umsupport umfana omncane uThawulo. Washa. Nice one.